hatichadi kushandiswa ba, ndo zvatakaitwa izvozvi pakabva Mugabe kuti ngatibatane, tikabatana tikabvisa Mugabe, tabvisa Mugabe takutanga kutoshungurudzwa kutopfuura zvataitwa naMugabe wacho. Saka vanhu vangwara manje, vanhu havachadi kushandiswa. Zvakangofanana izvi, munorwisa kubvisa Mnangagwa, mamubvisa Mnangagwa wacho still munongoramba muri vanhu vakadzvinyiririka, because ava vanhu vari kurwira power ava. Vanhu vari kurwira power ava. Sezvandanzwa zvichitaurwa nemwana waComrade Geza uyo. Tinomufarira mwana waComrade Geza, tinotsigira mabasa ese avanoita kusanganisira naMudhara Geza anoita kuti Zimbabwe isununguke. Asi manje vakuru vakataura vakati chakatanga ndo chakachenjedza, kana muchiziva tsumo nemadimikira kuti zvinorevei kuti chakatanga ndo chakachenjedza. Mukada kutarisa pakabva Mugabe pachigaro, support yeZANU-PF iri kumamisha, munozviziva. ZANU-PF haina support mudhorobha, nyangwe dai zvinotsvuka seropa. Icho ichokwadi chinozikamwa neworld yese. But point yangu iri kwekuti vanhu vakashandiswa kubvisa Mugabe. Chisina kuona vanhu vakafungidzira kuti maybe taakuenda kunyika yeKenani, taakuitirwa zvakanaka. Hatina kukwanisa kuona kuti hapana general kana kuti Mnangagwa angarwisa Mugabe kuti opposition ipinde mupower. Ndo patakatadza kuona ipapo. But iko zvino manje, nyangwe dai vadaidzire sei kuti vanhu pindai muroad, vanhu ivavo makashandisa muna pakabviswa Mugabe. Ndo the same vanhu futi vamurida kuti vapinde muroad, ndo the same vanhu futi vamakati vapedza kukubatsirai kubvisa Mugabe kwakutanga kupfuura futi nepfuti. Saka nyaya iri apa hatichazivi kuti vanhu ava vari kurwira nyika here kana kuti vari kuzvirwira ivo pachavo. Handiti mumadhorobha hapana munhu weZANU-PF. Vanhu veopposition vanotoda chaiko, havatodiba hurumende iripo. Asi nyaya yakurwadza ndeyekuti munoenda monorwisa momubvisa Mnangagwa wacho. Down the line after 5 months, 8 months, mozoona kuti vanhu vairwira pavo hamusi mese. Tarisai kupfurwa kwakaitwa vanhu muHarare nekuBulawayo. But ndo the same vanhu ivo vakabatsirwa naMnangagwa kubvisa Mugabe vachiita toi toi muroad. Nhasi unotonzi futi pindai muroad tiite toi toi. Hazviite izvozvo, hakusi kuti ife. Hatichada kushandiswa. Vanhu vari kuzvirwira pava. Imimi munofungidzira kuti tikamubvisa Mnangagwa pachava nedemokirasi here yekuti ngatiite ma-elections akachena, kana kuti vanongoita ma-dirty tactics avo iwayo. Saka ndo pandambotaura pakutanga kuti chakatanga ndo chakachenjedza. Hatichadi kushandiswa ba, ndo zvatakaitwa izvozvi pakabva Mugabe kuti ngatibatane, tikabatana tikabvisa Mugabe, tabvisa Mugabe takutanga kutoshungurudzwa kutopfuura zvataitwa naMugabe wacho. Saka vanhu vangwara manje, vanhu havachadi kushandiswa. Zvakangofanana izvi, munorwisa kubvisa Mnangagwa, mamubvisa Mnangagwa wacho still munongoramba muri vanhu vakadzvinyiririka, because ava vanhu vari kurwira power ava. Vanhu vari kurwira power ava. Munorwisa mobvisa Mnangagwa, mukanga mamubvisa imimi mangwana modya nhoko dzezvironda, ivo votanga kuita regroup. Vanhu veZANU-PF tavakuvaziva ava, ngavarwe pachavo. Kana vachida ngavaendese mabhazi kumaruzevha aende kunotuta vanhu vauye vaite strike muHarare macho, because muHarare hamuna sapota yeZANU. Chaneta nekushandiswa isusu. Hatidzokorori the same mistake. We learn from a mistake. Saka hakuna zvakadaro izvozvo izvo. Zvakanaka zvavari kuita vaGeza, but hatisi kuzoti vari kurwira vanhu here kana kuti vari kurwira dumbu ravo nemhuri dzavo nemakomuredi avo, shamwari dzavo. Because chimurenga ichochi chekubvisa Mnangagwa chikapfuura,
veopposition munobva maiswa kumarara mobva maitwa vana vamainini. Saka hano kwete Mr. Kuland, zvanhasi rega ndimbomira ipapapo. But ndo point yangu hombe iyoyo yekuti takashandiswa kubvisa Mugabe. After that kobva taakutanga kuurayiwa nekupondwa nekuitwa hutsinye hwese. Iko zvinezvi Tarisa ichamisa uyo kuita hutsinye hwokusvikira pakunotora bato roumwe munhu, kunotora Chabangu mupurwa zvake uyo akazvigarira uyo asingazikamwe kana nekiresha izvi zoti nyika ino ina Chabangu, pakunotora Chabangu kumupa pati yeopposition yakakubatsirai kubvisa Mugabe. But Mugabe haana kumbosvika panguva yekuti anohaijeka pati yeumwe munhu kutora kuita yake sezvakaitwa naMnangagwa izvi. Saka hano kwete, taramba ipapapo.